Pajinore rine manotsi akawanda mukati. Ndosaka Jesu akati pakashota rudo, kuti tisaramba tichingoti panodiwa kuti usachiva, usapomba, usaita sei. Zvinhu zvakawandisa, but zvinhu izvozvi zvinofanira kunge panhu pamwe chete. Saka kuzviisa panhu pamwe zvinhu zvose izvi, rudo. Ukava nerudo haugone kuchiva nzombe yewe kwako, usachiva nzombe yewe kwako, usachiva mukadzi wewe kwako. Chinhu chimwe chete chiri kutaurwa, but chiri kutaurwa zvakawandisa. Saka chinhu chokutanga rudo. Ukava nerudo haugone kuti uchive. Ukava nerudo haugone kuti uchive nzombe yewe kwako, haugone kuti uchive mukadzi wewe kwako, kozi nerudo rwaMwari. Saka chinhu chokutanga kugamuchira Jesu Kristu, mweya mutsvene pamusoro pako, woziva kuti rudo rwakutaurwa nderwei. Because kazhinji kana tisina kugamuchira Jesu Kristu tinogona kuresa rudo rwakutaurwa. Saka rudo rwakutaurwa apa runoreva kuti ukava nerudo haugone kuvenga wekwako, haugone kuchiva mukadzi wekwako, haugone kuchiva nzombe yekwako. Saka kuzadziswa kuti chinhu chiri hafu chinofanira kuzadzwa. Kana chazadzwa chovharwa. Kana chavharwa, then kune umbrella inogona kuvhara. Umbrella inoshanda kwese, inovhara zuva, inovhara mvura. Rudo runofukidza zvose zvakanga zviripo, but zvakafukidziwa nerudo. Mitemo yose yakanga iripo iyo yakazouya manje, rudo rukafukidza zvose. Saka zvose izvozvo mitemo yose yaitaurwa iyo yava mukati merudo. Ukava nerudo haugone kuita zvakataurwa zvose izvo. Mweya mutsvene tibatsire, mweya mutsvene tibatsire, oh tibatsire, Yesu tibatsire. Tapatapo vhesi panapa yatiri kutaura ngezvayo handiti ndiyo vhesi iri kuna Mateo 5 hapa 17. Zvichinzi musafunga kuti ndakauya kuzoparadza mutemo kana kuuya kuzoparadza mitemo kana kuti zvakanyorwa nevaprofita. Handina kuuya kuzoparadza asi kuzadzisa. Ndiyo nyaya yacho tikufamba nayo nhasi uno handiti kana uchangoti bata. Pajinore
saka mukatarisa pamitemo yacho yaMozisi iripo, vanhu vakare ivavo vakanga vachiteedzera mutemo ndo dzakanga dzichitova mhare chaidzo vasingatoteedzeri mutemo, vasingaziti zvinoreva kuti chini, mhaka kuti mitemo yose yakanga yakapatsanurwa: usaba, usachiva, usaita sei. Jesu akaona kuti vanhu ava chavasina rudo. Kana akava nerudo haagone kuita mabasa ose aanotoita. Mutemo waMozisi uripo, vanhu vazhinji ndo paitozo vachitora vakadzi vavanhu, vachitora vakadzi vakawanda, vachiita sei, vachiita nautsinye, vachiurayana, vachiita sei. Mutemo wacho uripo. Chinova kuti mutemo zvawaivapo but waishaiswa simba nokuda kwavanhu. Right now yavapo manje. Jesu Kristu akauya akati vanhu ava ndona sokuti havana rudo. Vakava nerudo havagone kuita zvinhu zvakaita saizvozvo. Chinonzi rudo chii? Kana ukava nerudo, munhu ane rudo, munhu ane tsitsi, haagone kuita utsinye, haagone kuvenga mumwe munhu, haagone kuitira mumwe munhu wokwake utsinye, haagone kuitira eni zvake utsinye, nekuti ane tsitsi, ane rudo, anogona kunzwira mumwe munhu urombo. Saka munhu nerudo haagone kuita mabasa akaipa, iye ane rudo rwomweya mutsvene. Kuzadzisa kwakaita nyaya dzechiprofita ndokuzadzisa kwakaita mutemo hazvisiyani zvinhu izvozvo, asi kana pane paakachinja zvechiprofita zvireva kuti nemutemo futi unenge akanochinja. Ndozvatinenge tichitaura kuti unoona pakanzani, musafunga kuti ndakauya kuzoparadza mutemo kana kuti zvakanyorwa nevaprofita. Saka isu tikangoti kuzadzisa chete kuchinja, then zvireva kuti zvakanyorwa nevaprofita zvakatochinjwa futi kumusoro pake. Saka ndakuti patotora nyaya yemutemo tisakana nyaya yevaprofita, asi ndichazouyawo zvangu zvokutotaura kuti maonero angu andinoona kuti kuzadzisa kuita sei, ndichauya zvangu nemaonero andinoita idzi kuti zvakambonatsa kumira sei chaizvo. Maswera sei vaparidzi, maswera sei. Ndinofara zvikuru nesoko raMwari ratiri kudai kudzidza pano. Tiri kuzama tese kuda kutsananguza nekuti tinzwisise soko raMwari. Ndoda kumbotsanangurawo nemanzwisisiro andinoita pandaverenga Bhaibheri. Ndambonge ndichiverenga zvangu soko raMwari kubva kubhuku yavaKorose. Ndatanga nayo pa1 because chapter 2 yavaKorose i-continuation yenyaya yakatangwa pachapter 1 yaColossians iyeyi. Saka ndanga ndichiiteera because zvandakadzidziswa pakuverenga soko raMwari, mabhuks mazhinji kusiya kwazvirevo namapisarema ndo mabhuku anoti kunyange pawangovhura ukaverenga unotogona kunzwisisa nyaya ipapo, but mamwe aya anonga aine nyaya dzinonga dzichienderera dzichicontinua, inonga iri continuation, so you can't understand chapter 3 usina kuverenga chapter 1 ne2. So kunzwisisa kwandaita nhau yanga ichitsanangurwa pana vaKorese kubva pachapter 1, paitaurwa nyaya yokuponeswa kwemunhu kuburikidza naJesu Kristu, kureva kuti inopana painototaura ichiti imi vahedheni, kureva kuti pari kutaurwa nhau yekutendeuka kwemunhu achipinda muna Kristu Jesu. Takasikwa tiri panyika ino, tinoziva zvakaitika kubva kuna Adhamu akatadza, tese tikava nechivi munyama yedu nekuda kwemunhu umwe chete akatadza anova Adhamu. So kuya kwakaita Jesu regai ndidzama futi kutsanangura ipapo, kutadza kwakaita munhu pakava nekutukwa pamusoro pemunhu nekuda kwekutadza kwaanga aita, pakava nezvinhu zvatingati macases pamusoro peupenyu hwomunhu, kutukwa kwakaitwa, kuraswa, even kuparadzana paukama hwake iye naMwari nekuda kwechinhu chinonzi chivi chakanga chapinda matiri. So pandaverenga Colossians kubva pachapter 1 iri kutitsanangurira Jesu auya achibvisa kugamuchira kwakaitwa Jesu nevanhu
ndozvainyorwa tsamba yainyorwa naPauro kuvakorose achitaura kuti imimi kugamuchira kwamakaita Jesu imimi makabviswa parima nekuti makanga muri rima kare, mukabviswa parima mukaunzwa muchiedza. So ndopanomanya pavhesi 18 yachapter 2 nemi imi makanga makafa pakudarika kwenyu napakusadzingiswa kwenyama yenyu, wakakupai upenyu pamwe chete naye akatikanganira kudarika kwedu kwose. Kureva kuti Jesu pari kutaurwa nyaya yekufa kwakaita Jesu achikanganira vanhu zvitadzo zvavo. Ndiri murokona akatikanganira kudarika kwedu kwose. Namba 14 yakuti akadzima rugwaro rwakanga ruchirwa nesu pazvirevo zvarwo ruchipesana nesu, akarubvisa irwo pakati pedu akarurovera pamuchinjikwa. Saka this part iyi ndo yatinoda kunyatsokunzwisa kuti rugwaro rwaitsanangurwa naJesu apa, raitsanangurwa naPauro achinyorera vakorose, ranga ruri rugwaro rupi? Inini sekunzwisa kwangu rugwaro raitaurwa apa zvinhu zvanga zvakanyorwa paagainst upenyu hwedu, macases akaleva pamusoro peupenyu hwedu, zvimwe zvakaiswa paupenyu hwedu nekuda kwekutadza kwedu, nekuda kwekutadza kwemadzibaba edu, nekuda zvese zvatosangana nazvo munyika, any form of demonic attack yakaiswa pamusoro peupenyu hwedu newakaipa nekuda kwekutadza kwatakaita. Because remember, the kingdom of God yakanga yanzi iextendwa on this earth naMwari kuti munhu ave in charge, but when men failed, Satan took over. So he took over the whole world, including vanhu vacho varimo, vati Satan akatora nzvimbo mukati mevanhu. Saka pari kunzi pakabviswa rugwaro rwaipesana nesu, zvirevo zvakanga zvakatengwa against upenyu hwedu pakutadza kwedu, kwete kuti iri mutemo kana kuti chii. Rugwaro rwanga rakanyorwa zvaipesana nesu, those cases, those generational cases, those zvese zvaipesana nesu sevana vaMwari kuti tive neukama hwakanaka naMwari. Ndizvo zvinhu zviri kunzi zvakarapwa, ndorugwaro rwakarapwa. Kufa kwaJesu kwakarapa macases anga akanyorwa against upenyu hwedu isusu sevanhu. Patata akanyorwa rufu, patata akanyorwa kuti tichatambudzika, patata akanyorwa kunzi tichave kutambudzika pakushayiwa pakusaita sei, ndorugwaro rwakarapwa naJesu Kristu. Akarubvisa pakati pedu, akarovera pamuchinjikwa, akaparadza vabati namasimba, akavabudisa pachena, akavakunda. Vabati ava ndo neimwe nzira sezvakaita tikaverenga Ephesians chapter 6 verse 12 inotaura nezvekuda kwe those principalities and rulers in the heaven places. Ndo vabati vari kutaurwa vakakundwa naJesu paakavakunda. Saka ndo pana ndichida kungotsanangudza zvangu chapter iyoyi kuti apa hatisi kunzwa nyaya yemutemo kana kuti. Then patiri kupfuura mberi nayo nyaya iyoyi kubva pavhesi 16 ichienda mberi, pane painozotaura kuti ngakuchirega kuva nemunhu anokutongai. Pari kutaurwa kuti nyaya yetsika, kureva kuti kune dzimwe tsika dzinotevedzwa navanhu. Mukarangarira Jesu paanga achifamba achidzidzisa, aigara achiita hondo nevaFarisi, aigara achipesana zvakanyanya nevaFarisi nemaSadhusi, because vava vaine tsika dzavaiteedzera usiri mutemo waMwari, but tsika dzevanhu dzavaiita ivo, sezvimwe zvazvimentionwa apapa naPauro achitaura kuti usagunja, usaita sei. Tikatarisa pamitemo yakapihwa Mozisi naMwari, papasina mitemo yekuti usaravira, usagunja, but dzadziri tsika dzaifambwa nadzo nevaJudha. Saka Jesu paainesana nevaFarisi nemaSadhusis panyaya yemitemo yekuti usagunja, usaita sei, dzadziri tsika kwete mitemo yaMwari, asi tsika dzaitevedzerwa nevanhu. Ndo dzainzi kucha dzaitaurwa naPauro pascripture yatiri kuverenga kuti ngapachirege kuva pana anokutongai pamusoro peSabata, pamusoro pezvakati izvi nezvakati mutambo, according netsika dzevanhu kwete nemutemo waMwari. Notenda hama. Ndizvo chaizvo zviri pachena izvi, navhuwana anadza. Kana munhu anorudo haugoni kunyaya kuvenga muwako, haugoni kudini. Saka zvese zvakabatanidzwa patova chinhu one, but iri umbrella wetu. Hallelujah. Makumbo angu anotambira otemberi, makumbo angu anotambira otemberi. Sezvematanzi rugwaro tipakuverenga tinatsokuisa zvatinouya, ndaona pamabvumira pana 14, endai muchinamba muchienda mberi munosvika pana 15 kubva manoti 16. Neugwaro hwenyihwo hwamuri kuverenga Colossians 2, rambai muchienda nayo, inotidudzira zvese zvatinotaura nezvazvo zviri kumusoroko. Zvaitaurwa zvacho ndezvipi? Tikaenda pa16 inoti chii? Saka ngaparege kuva nemunhu anokutongesai pamusoro pezvamunodya uye zvamunomwa, kana panyaya dzekuchengeta mitambo, kana kugara kunoita kwemwedzi,
kana Sabata akuchidudzira maizvo zvaitaura nezvazvo zvakameriwa pamhirikiri. It's an example yezvinhu zvakaitwa sei, zvakaitwa izvo zvakaita sei, zvakabviswa zvikaroverwa pamuchinjikwa, ndo zvaari kutaurira. And nokuti zvinhu zvese izvi zvazviri chii, mumvuri wezvichauya. Mumvuri wechauya chii? NdeKristu. Saka ngativerengai yese muinde nazvino. Nokuti vanhu mangoverenga pamunoda imwe kuti munhu ndiki, asi ngatiendei naye kuzasi. Ndakanotaura 16 ndomba titaura kuti zviri kumborereiko zvaari kutaura nezvazvo. Ndezvipi zvinhu zvaari kutaura zvamangitaura kuti izvi zvaitipiringisa, izvi zvaitipiringisa zvacho ndezvipi? Ndo zvinhu zvacho zvakanyorwa apa izvi. Zvinana Sabata, zvinana chii? Saka mukada kuzvitarisa mutemo waMozisi waitaurwa nezvavo. The law, which is really mutemo waMozisi. Saka ngatiendei naye tisangoita kungogura tobva taisiya. Handi 14, mabhora 14 ndai pa15 muenda pa16 nayo. Then inotibatsira kuti chirondo chii chikutorwa nezvacho. Chaitipiringisha chacho, chaitipiringisha chabudo, chaitipiringisha chakanyorwa kuzasi. Jesu itemberi, Jesu itemberi. Kambo kari pasi penzi rangu kanobva kuna Adamson Jeketera kachinzi Temberi. Karipo zvakare paindaneti paYouTube akose zvako kumaplatform ose munokawana zenyu apa nemasongo akati tititi ipapo anonakidza zvikuru kwazvo naika. Tiri kufamba nechirongwa cheevhangeri yamakadai kuteerera ndiyo Mambokadzi Dream Radio. Muri kufamba naParaimo Chirando, muridzi wemabhachi. Saka muri sei zvenyu nhasi uno kwamuri kwese kwamungadai muri kuteerera zvenyu redhiyo kuUK uko muri kutibata zvakanaka here, Botswana, Zimbabwe, Mozambique muri kutibata zvakanaka here. Uviri wangu o itemberi, uviri wangu o itemberi. Chirongwa chinotipakurirwa nevasagura veMambokadzi Dream Radio nemusi wechina woga kutanga nenguva dza6 o'clock manheru kundosvika zvava nguva dza9 o'clock. Handiti tiri kufamba tiri pachikamu chetatu, takutoenda zvedu kutopendera chirongwa chedu. Handiti tinoti makorokoto kana uchiri panhepfenyuro naye. Shinzi kuzadzisa takambozvitaure vamukaro vakaibata straight nyaya iyoyo kuti kuzadzisa kureva kuti to kill its full meaning takaitsanangura kumusoro, but ndada kuti titarisise pakutangira pana Matthew 5 apo
mukatanga maona mitemo yacho iri kutsanangurwa kunyanya pana Exodus chapter 20 tomboti the 10 commandments, a command kurava kuti go and do, go and do, go and do, do you command. Tomutora for example musoja akatumwa nakomanda wake kuti enda undoparadza gweru yese nemahelicopter, apiwa command mune anotomhanya nyangwe zvakashata nyangwe zvakadii because angopiwa iri command. So kuno kwatiri kutaura kuti kuzadzisa kuri kutaurwa najesu ndinongoti kuzadzisa rinongoreva kuti tinonga ringoreva ngoti kungodudzira kuti zvairei kungodudzira in another way, kududzira kuti mitemo yanga yaitafarika yanga iri too tough kana yanga isinganzwisisi iri hard, but jesu anouya kuzoisimplifya. Saka mukaverenga mitemo yese ine gumi pana Exodus chapter 20 mukaona jesu achishandura kutangira verse 17 ya chapter 5 ya Matthew chapter 5 verse 17, ndakauya kuzozadzisa, ndonzira mukuenya kudai kuzozadzisa. Saka pari kutsanangura mukaona kuti muchiverenga 1 verse by verse micha pana verse 18 pana verse 19 pana verse 20 kusvika paanozita fanika pakaiswa full stop kana koma pachapter 7, muchaona kuti mutemo mumwe nomumwe uri pana Exodus chapter 20 waipindurika ipapo. Kuti muzviverengere muchizvinzwira mukuona kuti aizvi 10 commandments dziya dzese dzaibatwa pana Matthew chapter 5 from verse 18-20 kusvika pana Matthew chapter 7. Muchaona kuti hapana mutemo wakasiyiwa ipapo usina kutaurwa kana kutsanangurwa. Saka kureva kuti ava vari kokoko vanga vasingazivi kuti chii chaimbonzi 10 commandments zvinobatsirei, asi jesu achiti kuzadzisa ari kuda kuzozvidudzira kuti to give the full meaning, kuti zvinorevei kuti wangonzi chengeta sabata zvinobetserei, wanzi usaba zvinobetserei. So vanhu vanga vasingazvinzwisisi, ingotangura nyaya yekuti kuzadzisa kuti zvinzwisisike pane vamwe. Then kachitaura kuzadzisa sezvo vamukaro vakambotaura nyaya yekuti tiri kuti nevaprofita avo, ndakapa maexamples evaprofita wakanyanya, but Isaiah ndiye anonyanya kutsanangura zvikuru nezvokuuya kwamesaya. So kana tichiti kuzadzisa tiri kuti Isaiah 9 verse 6 inotaura kuti unto us a child is born, unto us a child is given, Isaiah 9 verse 6. But now child uya auya Maria, mhandara Maria yauya yakuzvara mwana, ndo panotaurwa kuti Isaiah chapter 5 again inotaura kuti nozokuuya kuti kwajesu mhandara ichazvara mwana agotumidzwa zita rokuti kugota kana muchinda worugare. Ameni pano ndo pasviri kutsanangurwa ipapo kuti jesu now akuuya manje kuzozadzisa chiprofita chakaitwa futi naIsaiah. So ndo kumwe kuti kwatinoti kuzadzisa kureva kuti zvakanga zvaprofitiwa uko kumashure kana takubata nyaya yavaprofita, zvakaprofitwa nevashure kushure nevaprofita zvakuzadziswa pana jesu, ndo kumwe kuzadzisa kana takubata nyaya yavaprofita. So kana tichiti kuzadzisa pakududzira mitemo tiri kuti jesu ari kuzopa meaning yomutemo wanga vasingazikamwe navanhu vaigara panguva iyoyo pakazodzoka vanga vasingaunzwisisi kuti mutemo waireve. Saka ari kuya kuzozadzisa, kuzodudzira kuti chiiko chinongonzi mutemo 10 commandments chii. Saka muchiona achibata ipapo pana Matthew chapter 5 kubva pana Matthew chapter 5 verse 17 iyoyo zvichinda. Saka titi hatizogoni kuguma tiri pa1 verse iyoyo, osikaguma tiri pa1 verse iyoyo chingodudzira kuti kuzadzisa kudii. Tikuda kuexplanation yake jesu achitsanangura mutemo nomutemo. Makanzwa zvichinzi asi ini ndinoti, makanzwa zvichinzi because imi hamusinganzwisisi kuti chii, makangonzwa zvichinzi asi ini ndinoti. Saka ndo kuzadzisa kwacho kwaari kutaura jesu kuti kuzadzisa, kuti manga musingaunzwisisi imi zvinoda kuchikutsanangurirai kuti munzwisise. ndo kutsanangura kuri kuitwa navajeketera. Evangelist jeketera ndo vari kutaura ipapapa, vari kunyatsa kutsanangura zvinonzwisisika. Handiti regai ndimbovadzosa kuti zvakare mudariro zvakare. Handiti
Temberi, temberi. Temberi, temberi. Oh, yomya, yomya. Oh, yomya, yomya. Oh, temberi, temberi. Temberi, temberi. Oh, yomya, yomya. Oh, yomya, yomya. Oh. Handinorombo zvikuru ndandisipo apa ndandiri busy nezvimwe ndachimbowa kuma-remote areas saka hai mameseji acho handei andokumboita go through, asi zviripo zvimwe zvandinofunga kuti ndingangotsanangura pane zvandamboverenga pamusoro pane maaudio andamboteerera ndichiri hangoendera mberi nokuteerera maaudio, asi pane andateerera sofa kunyanya iyoyi yokuti titsanangure kuti chinonzi kuzadzisa chii. Okay, kuzadzisa because mamwe magwaro kana kuti mama-translations anoti to give its full meaning, zero kuti fulfill muchirungu. Jesu anoti ndakauya kuzozadzisa kuti I've come to give its full meaning. Zvazvinongoreva ndezvokuti tomutora for example 10 commandments ndo yatingati benchmark, yatingati basis kana kuti hwaro hwemitemo yose kurava pa10 commandments, Exodus chapter 20 kana kuti Leviticus, Deuteronomy chapter 5, Exodus chapter 20 na Deuteronomy chapter 5 ndo pane 10 commandments. Saka ipapapo ndo pane benchmark yemitemo yaanoti ina handina kuuya kuzotapudza kana kuputsa asi kuzozadzisa, to give its full meaning. Ndo translation imwe ndinofarira kuti to give its full meaning, kuti zvaimborevei kuti mitemo iyoyo. In short, zvinongoreva kuti zvanga zvitanangurwa nevanhu pamusoro apa kuti mutemo ndo munhu unofokasa pamunhu. Ndingati inini zvanga zvisingazikamukwo ndezvekuti ini munhu pandiri pano ndine body, soul and spirit. Pandiri pano pandaka munhu wese akasikwa naMwari ane body, soul and spirit. Saka mutemo wanga wakafokasa sterek pabody, uchida kubatsira kutraina the body, focusing on training the body, kuti body ikwanise kuita coordinate, ikwanise kufambirana pamwe chete nesoul nespirit. Kana tichiti body tiri kungoreva yataedzidza kuchikoro kana kuti vari kudzidza kuchikoro inonzi 5 senses, sense of sight, sense of hearing, sense of smelling, sense of feeling, are 5 senses. That's the body. Inoshanda nechinhu chinonzi brain, yokuti kana tikarova munhu musoro wake tikaona dehenya mukati macho muno watinoti urozvi kana kuti urozvi ndo brain. Saka brain ndo inofambidzana nebody ne5 senses, ndo yaitrainwa kunyanya chayaona, chayanzwa, chayabata, ndo panga pano mutemo. Saka mutemo zvakare wanga une chatinoti icho mutongo. Mutemo wanga uno mutongo, ukaputsa mutemo uno mutongo, ukaputsa mutemo uno mutongo. Saka mutongo uyu waitwa futi navanhu, ndo patinoda kunzwisisa mitongo iyo yenyama, yokuti nyama yakanganisa yaitwa nomunhu wofuti wenyama zvakare. Panga pasina Mwari, munhu ndo wanga akapuwa simba iroro kuti yes, ndaisa mutemo uyo wangodai iwe munhu chidi chitonga. Ndo patinotsanangura kana patsanangurwa kumusoro kwokuti asi the law giver now, munhu ari kupa mutemo hapasina umwe munhu uchamutonga. Ndo zvaazvinezi. Ndakambopa example yaDhavidhi kuti waitobatawo vanhu vanga vapomba achiite kuti ngavaurawe, asi iye paakazobatwa nechivi choupombwe hakuna munhu wakazomubata kuti amutake nematombo. So ndo zvazviri kureva kuti mutemo wanga wakanaka, asi wanga wakanyanya kufokasa pabhodhi yedu inofamba, zvatinoona, zvatinonzwa, zvatinotaura, ndo yatinoti bhodhi. Ndo wanga wachifokasa izvo kuti itraineke iyewo bhodhi
inakirane naMwari. Now Jesu anouya pakuzadzisa kwake, anouya achibata the other segment yanga isinganzwisisi navanhu inonzi soul. Kana achitaura zvesoul takutaura zvemind now. We talk of the mind. Haisisiri tangible. It's not something that is tangible. Paboard tinoona chinhu chiri very tangible chatinobata yamwe ndambokudzai kuti 5 senses dziripo, but the urozvi hwacho tinotohubata paboard. But now when we talk now of the soul, it's something that is immaterial. You cannot touch a soul. Yeah, but ndo ine mind, ndo ine the willpower. Ndoda kudai handidishi, ndodai, that's the willpower. Ine mind iyo yanga isingasikamukwa kwesoko vayanga vasingazvizivi. Jesu paanouya anouya kuzokutsanangurira kuti let me give you another example yomunhu futi inonzi mind. That's why makaona iwe paanotaura iyo mitemo, especially panoinonzi benedictions, inonzi iyo beatitude, Matthew chapter 5, inoti iyo kwakanyorwa kuchinzi asi ini ndinoti, kwakanyorwa kuchinzi asi ini ndinoti, because wakuti na-focus now on the other segment ye-soul, which is mind and heart. Ndo paanoya achiti body yenyu inodai, but now imimi ndaakuda kuzivisai nokutraina another thing chinonzi mind. Then mukaverenga bhuku ra1 Thessalonians chapter 5 verse 23, ndo pamunosangana nenyaya yazvinhu zvese zviri 3, paanoti Paul, may your whole body, soul and spirit be blessed, be completely blessed. Chanyatsoikota chaisa papa kuti munyatsoinzwisa, may your whole spirit and soul and may your whole body, soul and spirit be found blameless. You see now, akuti be found blameless, kuti izvozvo zvese zviri zvitatu ngazvichirega kuva nechinhu chatinopomerwa. I'm training you that those things. Ndo paanoya Jesu, mukaverenga kuti Jesu akundofa anokupai should Matthew kana ndisina kukanganisa inofanira kunge iri Matthew 26 kutanga paverse 37 kupinda pa41, chanyatsochitarisa zvakanaka. Ndo paanokutipa segment iyoyo zvakare isingazikamwi nemamachechi, kuti zvimwe zvitendero hazvidzidzisi nyaya yekuti kune body, soul and spirit. Asi bhaibheri rinotsanangura zvose zvokuti kune body, soul and spirit. Right, takubata chinhu chechitatu chinonzi cho spirit. Spirit chikutaura zveconscience, zati conscience dzako iwewe yatingati neinstinct, you know, yeah, the intellect. The intellect iri kusoul, but that instinct nechimwe chinonzi intuition is part of spirit. Intuition yekuti panogona kungoti iwe uchingoti uchisumuka, uchangopedza kusumuka kwobva kwaita accident, kana kuti unongofila kuti kombi inoda kuenda kuHarare, iri kuenda kuHarare, inoedza kuHarare, poda kuti upinde haungodza wakakunyumwa. That's the intuition part of the spirit. Saka spirit iri in 3 segments, soul iri in 3 segments, body iri 5 senses. So izvozvo ndo zvatikuti Jesu paanouya anotitsanangurira imwe pati yomunhu inonzi soul and spirit. Saka izvozvo ndo zvatikuti ndakauya kuno handina kuuya kuzobvisa zvokuti nyama yenyu itrenewe, asi ndauya kuzokudzidzisai kuti nyama yoga haigoni kukuswededza ukatrena nyama chete, kuti nyama iyi yarovedzera kunamata, yarovedzera kuita chakati, ndatokwana. Train also your mind, train also your spirit. Ndo pandikambotsanangura pari zvino. Regai ndimboita go through messages, but for now ndatinditaure izvi ndisati ndazvikangama. Mazita enyu, thank you. Ngwareka kukanganisa temberi yaMwari kubudikidza nemabasa ako atiti nekuti ndiye akanzi ndiyo temberi yangu naMwari, iwo Jesu chaiwo uchitaurawo wemene. Vakati semuenzaniso uya unonzikana murume nemukadzi vakadana naye venyama imwe chete. Saka naizvozvo iwe nguva unodana nachifeve chiyama venyama imwe chete.
ivo Jesu vobva vati manjini handigoni kuyanana nechifeve zvakare, handiri wanzwa nyaya. Ndinokutendai mukomajeketera nekutsanangura zvinhu zvinonyatsa kunzwisika kana kutsanangura chinhu chinobatika. Aiwa, tiri kuteerera. Ndokufamba kwatiri nacho chikamu chetatu nhaika. Temberi, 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 temberi. Oh, yomya, yomya, oh, yomya, yomya, oh. Temberi, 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 temberi. Oh, yomya, yomya, oh, yomya. Akambo akari pasi penzira kubva kuna Farai Moyo ndo kanonzi mundiregerere. Akawanikwa zvakare pamaYouTube pamaplatform ose akaripo kari tichiti uye album rese zvaro riripo ipapo atokomborerwa handitika toenda tosubscribe ikoko. Alright, aregai zvangu ndibve ndasimudza ava Mukaru ndichipesa pana vaMukaru
ndichazopedzisira navamanyuchi ndo vandichapedzisira navo pachirongwa chine chaanditi tobva takwidibira zviri chirongwa chedu chanhasi. Ndakapfurirwa baba ndichifadzwa nezenyika ino, baba vangu mundiregerere. Ndinoshuva Jerusarema, ini Jerusarema, Mwari wangu mundiregerere. Ndinoshuva Jerusarema, musha wakanaka. Mwari Baba, haleluya. Baba wimuna macho wangu noyamba mberi penyu, zvandave pano kurwara kudai baba. Zvino ndinoziva mabasa angu kuti haana kukodzera kuti ndipinde musha wakanaka wejerusarema. Takapfurirwa nezvenyika ino tikabata mafaro enyika ino baba. Hatina kutomboziva kuti zvose zvenyika zvinosara pasi pano. Asi tariro yangu baba ndinoshuva kuenda kujerusarema. Zvino jerusarema rinopindwa nemabasa akanaka. Baba ndinokumbira mundiregerere kutadza kwangu kwose kwandakaita, asi charipinda here denga renyu. Haleluya. Ndinoda kureurura ini, Mwari wangu mundiregerere. Ndidanirei vamuvhangeri, ndinoda kureurura ini, Mwari wangu mundiregerere. Ndakafamba nyika dzakawanda, naye Mwari Baba. Ndakasiya misha mizhinji dzinotaka chiso changu, Mwari wangu mundiregerere. Kukauya vana baba vachitsvaka dzinza ravo, yemutemo wamozisi watachidini wandiri kuti ni wakaperera paCalvary. Tikapuwa mutemo munyuwani watoteera isusu vachateeri mutemo wamozisi. Kuti mutemo wamozisi murakutarisa munhu wese anoteera mutemo wamozisi, even venyika, even vasiri makristu chavo, munoziva here kuti vanoteera mutemo wamozisi. Maarabhu, machinyi, vanoita hinduism, vese vanhu vanoteera mutemo wamozisi sezvaurizo. Saka isusu kusiyana kwatakaita navanhu vese vava tofanira kuti tiite sei? Tofanira kuti titeerera mutemo wani wakristu waakazotipa iye munyuwani paakatifira iye. Saka ndo zvinhu zvatofanira kuti zvitarise zvokuti mutemo wamozisi tikada kunoteerera isusu takasiyana nevamwe vari kuteedzera vasingabvumi kuti Jesu Kristu uripo. Takasiyana navanopractiza Judaism, kuti vanoti Kristu haako, vanoti Kristu haako, asi vanoti Mozisi ariko vachiteerera mutemo wake we watoteerera isusu. Saka ndo pandiri kuti mutemo wamozisi ndosaka Kristu akati wakapera, aida kusiyanisa avo vanotenda kwaari naavo vasingatendi kwaari. Ndokusaka akazona nemutemo wemunyuwani waakatipa isusu padikiri pake pacovenant. Asi waya uri munyuwani zvakataura kuti haanambobvira ati iye mutemo uya waisenzeswa wamozisi wana kushanda, wakashanda basa rawo ukapedza. Saka tikadaunda semagwara totakuti ungati nokuti kasati mutemo wamozisi wakapera, zvangu ndingo pangu timboonesana. Jesu paakauya iye Jesu akati ini handina kuuya kuzoputsa kana kuparadza mutemo kana navaprofita. Then tikabva ipapo zvoda sokati Apostle Paul naJesu vari kupikisana. Tobva taenda kuna Apostle Paul, toenda kana kuti pana Galatians 3. Apostle Paul bva ati hakuna munhu anozonzizve akarurama nokuda kwemutemo.
saka tikada kutarisa mavhesi ari maviri wayo ungati ari kupikisana. Tozikanwa takuti imwe vhesi haifanira kuti iverenga nokuti inobva yativhiringidza. Ndo zvatoda kuti tibudise pachena izvoti Apostle Paul paaitaura nezvenyaya yemutemo haana kumbobvira ataura kuti mutemo waari kutaura ikao ndewakristu. Ari kutaura mutemo waMozisi, the Mosaic law yatiri kutaura isisi vamwe kuti yakapera paKalvari pakanovererwa Jesu. Ndo payakaperera nokuti iye Jesu wakaizadzisa akaita zvese zvayaidwa. Saka nenyaya kuti akaita zvese zvayaida yakabva yapera ipapo. Ndobva patangwa minyowani yatoti otherwise the Christian law yedu isusu yatakapiwa naye Jesu Kristu yaanga akutitaura kuti ndingandichiti zvakati itai zvakati, ndingandichiti musaba kwandotaura ndikokati, achida kutisiyanisa neiyo yatoti Mosaic law inoitwa nomunhu wese pano pasi asinganamati even chiKristu naiyewo futi ari kuitevedzera. Saka akada kusiyanisa, akada kupa musiyaniso. Saka kunopa musiyaniso avo vanotenda kwaari akabva aisa iye mutemo yakataura iye. Asi tatasa mutemo wanga ugara uchiko pasi kuti Mwari achiisa mutemo haana kuuchinja. Hapana chakawedzera, hapana chakadii, zvagara zvichingoripa kuti watakanga wazozvitevedzera, vanhu vanga vasingazvitevedzeri chete. Saka Jesu ndo zvaida kuzonotaura, achida kududzira vanhu kuti izvozvo ndo zvoratidza kuti otherwise kana maita izvozvo matedzera mitemo yaMwari pachokwadi uye matambira inini ndakuudzai mitemo yacho kuti zveshuwa kuti muinzi maitedzera yese mufange muchita zvakati zvakati zvakati. Saka tinoti zvitarise zvokuti otherwise kwese kuna Romans ndabvunza kuzotaura tizodzikana taakuda kujamba mumavhesi. Jesu wakauya kuzozadzisa mutemo. Apostle Paul mutemo wauri kuti iwe wakazadziswa iwe haukuponesi, asi kuti unoponeswa chete iwe nesalvation inobva kuna Mwari. It's a grace, it's a gift. Saka zvinobva zvaita kuti ngoti vari kupesana, asi vanhu avo havasi kupesana zvachose, because Apostle Paul paari kutaura mutemo weMosaic law ndo waari kutaura iwowo kuti iwe mutemo uyo hauzombofizve wakatiponesa, hazvigoni, asi tinoponeswa chete kana tatarisa kuna Kristu. Patongotarisa pana Kristu chete tobva taona mutemo uya wakatipa munyowani iye, tobva tatotanga ipapo tione iye mutemo yakatipa iye, tobva tabva ipapo. Asi yaMozisi yakapera, hatichakwanisi kuti tishandise isusu. Saka ndo pane nyaya ipapo zvinobva zvazvinongati iri kupikisana vana Galatians 2 vana Romans 10 kuti Jesu ndiye mugumo womutemo. Hatimana zvinobva zvatinetsa kuti ko Jesu unongonzi mugumo womutemo sei, iye ari yakazoisatisa. Mugumo womutemo upi? Ndoparinyaya ipapo mutemo waMozisi ndo wari kutaurwa nezvayo, kwete kuti hanzi zvakazoti zviri mutemo waMozisi hazvinambobvira zvaexplainiwa kuti zvakati zvazvaino zvamufanira kuti mubvise izvozvo, asi zvimwe zvakanyofana Mozisi zviri kusara. Mutemo waMozisi as an entirety wose zvawo haunei neisusu maKristu, asi ndo wakaunza futi Kristu kuti asvike paari iye akauzadzisa nobva aushanda kuti iye arizonge aripo. Ende mutemo wanga wakananga paari uyo zvisingaonekwi naavo vanoita seJudaism, uyo zvisingaonekwi naavo vanesinganamati Christianity, havasi kuzviona seizvozvo. Vari kungoramba vari mutemo waMozisi nanhasi, vachiura makwai vachidini, nanhasi vari kuzviita zvokutora makwai pamakrisimasi avo nokudini, vachiinda kumasabata vachiura makwai nanhasi vachiri kuzviita nokuti vari kubhilivha kuti ndo zvichiriko nanhasi. Asi isusu takatenda muna Kristu hatichazviiti, hatisinei nazvo. Sabata rakazodai hatinei nazvo izvo, iye wacho ndiye sabata anytime tionamata, because nyaya sabata iye kutanzi sabata yaitova zuva ravaenda unamata, asi satichada tokunamata chiro chipatiri. Hatichanzi unofanira kunamata musi weSaturday chete nguva dzakati uye namakwai paunonamata, hatangonamata Friday. Saka ndo pandakuda kuti ndiexplain chete nyaya yeMosaic law nenyaya yaJesu kuti tikasapachenjera tinozoona sekuti ungati vari kupikisana. Tikasapachenjera tozodzikana kuti mamwe mavhesi hafanira kuti averengwa nenyaya iyoyo. Kana kumachechi chavanzikana vakumajamba mavhesi waino kuti vanenge vakuona kuti ungati takuda kuzoneexpose apa tikada kuti tidai tanenge achiteedzerai mutemo uvanzi pari kunzi chiya parunzi mutemo watiri kuteedzera hautizomboziziisusu tiri vatsvene unobva wapikisana. Ufuchi zviri kutaurwa naApostle Paul hazvisi zvemutemo wakasiwa naJesu, ndezvemutemo weMosaic law. Ndo kunzi iwoyoyo siyanai nawo, hauzombonzi muri vatsvene nyaya yekuti mauya namakwai mukasacrifice, hamuzombonzi muri vatsvene kozi muprista wazoti ndazodai. Zvese izvozvo hazvisi kuzoapply. Saka tiri kuzozviona takuti zviona pana Galatians 2 verse 3 verse 10. Tikazonobva kusvika pana Galatians iyo 3 verse 20, I think it's 23. Iyo titaura kuti isusu takachengetwa nomutemo. Uyo mutemo waitisa mumajere, asi tiri mumajere mumanzi takatarisa kuna Kristu. Ari mazvino manje takasiwa nemutemo uyo
mutemo wakawachengeta wakatichengeta waitisa mumajere waita se ndo zvazvipamozaic law waitenda mujere chete asi tiri majere ati takatarisa kristu uyu anga ari kuuya ende zvisvo wakabva auya ndo pane nyaya ipapo that one nditi mutemo wamozisi hauchashandi kwatiri nokuti wakatopedza basa rawo jesu wakatouzadzisa asi hazisi kureva kuti ndambozvoexplaina kuti usaba usadi zviriko asi in another context akunatsa kukonenzvera iye jesu zvazvinoreva zvatasinganzwisisi zvinobva zvikonenzvera kuti zvinzwise kuti kana uchinzi usaba asi vamarungurama mumozaic law ukatoba unanikidzana nateke chokwadi chaicho unanikidzana nateke vanani ukaba unotourawa nanani kuti vachiri mumozaic law havasi kubhilivha kuti mwana wekomana ndiye wakazotinunura saka vanhu vakaita sevawo kwavari zviizi asi kwati zvinozotinetsa tikada kuti uku tiri kumozaic law uku tiri kutaura nezvenyaya jesu zvinobva zvapikisana ndakayazozadzisa mutemo apostol paul mutemo wakapera najesu hau zviri kumbofamba sei ndakayazozadzisa mutemo apostol paul hakuna munhu akaurwa manoda kwomutemo hau zviri kumbofamba sei saka zvinoreva kuti apostol paul ikabaita nyaya zvemutemo aitaura nezvenyaya yemutemo wamozisi kwete mutemo wajesu wakatipa iyo yatoti new covenant. The old covenant ended at the cross. The new covenant started at the cross with the blood of Jesus. Latenda zvavo. Kufamba kwatiri kutoita nacho chirongwa chedu hatakutekera zvedu kusvika kwamvura yacheka makumbo anditi kutaura kuno ndasarikwa zvangu nemaminitsi mashomanani zvangu kuti ndikwirire chirongwa chino handitika regai zvangu ndibve ndadana vamanyuchi vari kupindura zvavo vamukaro kubva kutaura ipapa vachava vari kupedzisira zvavo pachirongwa chedu ichocho nekuti zvangu ndasarikwa nemaminitsi anogona kuti aiwo 9 minutes kana kuti 8 minutes ndiri pano pachirongwa chete ndibve ndabva zvangu pano handiti ndakafurirwa baba ndichifadzwa nezenyika ino hatina mitemo mitsva yatakapiwa, hatina mitemo yatakabvisirwa, asi takazadzikisirwa mutemo. Mutemo hauna kuuya mutsva, mutemo hauna kubviswa, mutemo wanga wakashota ndobva wazozadziswa kureva kuti uripo, hauna kubviswa. But mashandisirwo awaitwa kudhara nezvawakuitwa now ndo zvasiyana. Kudhara wainzi wewe ropa rako rinofanira kudeuka kana wawanikidzwa wachita zvakaipa. Tainzi chengete mutemo kudhara, but now zvinonzi ndakanyora mirayiro pahwendefa remwoyo. Haina kubviswa, yakabviswa pahwendefa rebwe, ndobva yatakurwa, ndobva yaviwa nayo pamwoyo kureva kuti iriko, but payaigara ndobva kachinjwa. Ndosaka muchizoona kuti tinoti kana munhu akaba kana kuti akakutuka, unonzi usamudzosera asi umupe rumwe ruoko kana kuti rumwe dama rorudyi. Tiri kunzi mitemo wakanga uripo wainzi ida anokuda, uvenge muvengi wako.
but ndati kunzi ida munhu wese wawedzerwa wayananiswa wanekwa kuyananiswa. Kudhara wanga wakasvika because waingoita kuti iwewe uzive kuti akudiwe, but now wakuchita nemutoro. So mutemo uripo but hauna simba rekutiponesa. Mutemo unotiradza chivi but hautiponesi. Salvation inotipa simba rokukunda kuita chivi. Chivi tatiziva sei? Tachiona kumutemo. Dai pasina mutemo tingadai tisina kuziva kuti chivi, but taziviswa kunzi ichi chivi. Mweya Mutsvene obva uya kuti tusabata, saka mutemo uriko. Hatina mutemo mutsva watakapiwa but wakazadziswa. Kana tichiti kupiwa mutemo mutsva, tiri kuti zvinhu zvataiziva kudhara hazvisipo, tane zvinyowani. But apa hapana chinyowani but pavandudzwa. Saka kuvandudzwa nekupiwa chinhu chitsva zvinhu zvakasiyana. Handina kuuya kuparadza kuzadzisa, haana kuti ndauya kukupai mutsva, murayiro mutsva. Akangotaura kuna Hebrews 8 nechapter 9 nechapter 8, ndakuita sungano itsva nokuti iyi yatadza kuita sezvaida Mwari. Ndobva akaita neropa rechibayiro. Ndiye anodzi akapinda mutemberi tsvene ndiye muprista mukuru. But mutemo uriko unongoshanda. Ukaenda kuna 1 Corinthians chapter 13, kana usina rudo hausi chinhu. Rudo mutemo. Nokuti Bible rinoti murayiro mukuru rudo. Kureva kuti rudo patonzi murayiro patora kuti icho rilo. Saka hauna kubviswa. But panzi murayiro mukuru kana kuti 10 commandment hombe rudo. Ndosaka wagonzwa 1 Corinthians 13 yakusanangura kuti kana kufamba kwataita nechirongwa chedu cheroparidzwa vhangeri. Aiwa hama vateereri, ndokutendei zvangu ndabva ndaperera panapa. Ndinoona kuti ndichazombokudzosai zvakare mudariro. Vamanyuchi navamukari munyatso kutsanangura, because ndiona songe vamanyuchi muri kupinda zvenyu muchokwadi, then mwobva mwambobuda futi. Mamboti mutemo hauna kuchinjwa, asi Jesu wauya kundowedzera mutemo. Wakawedzerwa mutemo futi zvakare. Ipapo pada kuti munyase kuzonyasa kuti mutaurirana zvakanaka. Ipapo hatizongoyana taane rimwe chete. Anditika ndokufamba kwataita tiri pachirongwa cheroparidzwa vhangeri. Chirongwa chinonzi rotungidzwa vhangeri. Handiti muina Faremo yechirandu ndiye anga chityare chirongwa ichocho. Tosangana zvakare pachirongwa zvinotevera next week. Musakanganwa kuti nemusi weMonday ndinonga ndiri panhepfenyero zvaka apo patinonga tiri kwapedza top 20 yenyaya makavhotera. Handiti kutanga nenguva dza6 o'clock neMonday iyoyo. Ndondosvika zvangu nenguva dza9 o'clock. Ndakuenda pausiku, pakati pousiku handiti. And then musi wechina zvakare ndinonga ndiri panhepfenyero nechirongwa ichochi chokuparidzwa rotungidzwa vhangeri nha. Ndambotaura zvangu kana kuti uchida kuitawo memba kana una zvinhu zvaunoda kukomenda pachirongwa icho. Wakasununguka zvako kurova panhamba dzinoti +26 +27 sorry +2783340
910 wobva wabatana fara imwe chirando kuri paindaenda ini